Moruzori. Fukuda magade. Mkazi wa beri. Ilipo erengo jindani. Kata suwa. Ya taone ambaye. Hapana. Murume uyu wati anenziva pakusimba kwake. Ukawaza nati paketelo matatu tabika basic kwa imani. Wanaona ni meso vati hapana vilikopa. Vati hapana. Ndo meso awatana vilikopa mtakotsa but susema onere hapana. Alright. Ndinotenda hangu mambo adi siku nyanya kukokana nemaonera itawa na gogo. Asi inini ndikurambirana nazo pamuonero wangu ndakanjikumbira kuti kana zvichigona ndio tsvaka bike yetitakure tiende muchipatara tinotestiwa nemushini itupe nechikonzero chekuti ndatogutsikana kuti chechokwadi mudzimai wangu ana mhotsi. Ndasvigutsikana sei ndichibva pamba ndakaenda ndikasvikira pamunyai wangu. Ndasvika pamunyai ndakamuona asipo ndikabva ndakumbira mudzimai wacho tikaenda pamba pavatezvara ndikawana futi baba tezvara wangu asiko panga pana tsano munin'ina weavo varipo ava akanditsanangurira shoko rinoti tsano ini handidi kukuvanzirai kana kukunyeperai. Mudzimai wenyu muri kungotsaga muri kutambisiwa bhora remumhepo. Mudzimai wenyu ana mhozi. Takatokonana pano pamusha pano apa nevamwe apa vari kunditora sekuti ndinopenga tichirambirana nenyaya yekuti muri kuda kurodza munhu asina kurambana nemurume sei. Tsano vangu vagere apa vari kunzi vakatonyora list yavakanyorera mhozi vakatoiratidza munin'ina wavo kudai vakatoratidza vamwe vakatoratidza kuti list iyi ndiyo yatinoda kuti yavakatonyorera mhozi kuti pamukadzi wangu. Saka ndiri kurambirana nazvo zvekuti uyu haana zvaanazvo. Plus chechitatu ndichida kuvhunza kuti zviripo here pamutemo wedare kuti tezvara vane kodzero yekuuya pamba pangu vachizorongedza midziyo yemukadzi wangu zvisina kubva mudare renyu shava. Izvozvo hazvibo pamutemo akutana zvamanhapu notozvitonga vatirwa vari ngazvo. Toda unaona ni mambo. Haitainyora list yekuti ufacha auye pamba. Sezvo zvazvopinza mudare chaicha kutondikana kuti zvira tokubatika chamba kare watsezo Gozi vakanyora zveshuwa list tsano vakanditi handisi kuda kana kunyepera izvezvi tikutokonana nekuda kwenyaya iyoyo. Ende handidi kana kumbokunyepere kana kuvanzirai tsano ini ndokudai ndokufarirai muri kutotambiswa bhora remumhepo. Mwozi uyu ndousindaura wekwachacha uyu wokumitisa mukadzi wangu ndisipo yeyo. Ndiyo wandakatoudzwa natsano munin'ina wavava kuti chokwadi pamusoro isu tingopangura mai hamuna murume here wamurai uda kukuva kwanai Toona murume ndinoza naye wazvitaura nenyombo dzakanaka wana ndiyo. Saka panyaya yenyu kana mabafunga zvokuramba panguva kuti kusvika panguva yakati kana kuti mukawanikwa namhozi sezvo asiya shoko toziva kuti haiwa anga zvagara zviripo. Saka hatibvi tarabata kuti ndai kuchipatara izvi zvadai pamuviri pane mazuvapo pamuviri hapavanzvi pane ramba pachikura kusvikira nyika yose yaona kusvikira pazvaro. Saka hapangaponese kuti munhu kana afunga zvekuramba arambe asi tengo panguva kuti zvikasvika panguva yakatiwo hapachisina iripo. Pamusoro ndikumbira kutaura zvavari kutaura zvochinda kana tsano wako kuti handakutora zvinhu zvemusha mavo. Ndakatora mudziyo ndakapona mai vangu vakashayika ndikanadzokera naye kumba ndizvo zvandakatora.
kusine mdziyo ere kumba. Hakuna kana mdziyo yake iri kumba kwangu. Hakuna, akatora mdziyo yake yose nehembe dzake dzose. Chinoratidza kuti kana mai mwenda pamai muone kutora midziyo mutemo uripo wedare munenge mufanirwa kumusuwa kuti wakutora zvinhu zvakuparadza musha sei dare rogadzirisa. Nhasi uya akukomplaina zvaanokomplaina imwe munomuti mira hakuna anoratidza kuuya kudai, asi zvakakosha kuti dare murizivise zviri kuitika kuti anogona kunge achikurambai ane zvimwe zvinhu zviri behind. Dare rinenge tinge tichitora maminutes chizvinoora kuti zvichazowanikwa dare rida kuzomubatsira. Saka muregarambe plus nguva yamasiyana yakakreti wana vanhu vasingasangani mishonga wezvinhu zvinose kusangana. Dai makasangana ipopa kana ikutaura kwake kungadai kuri kushoma ngadai akafawa Saka pashava ndioti papa mukadzi ndeandiramba here kana vatezvara vauya kunanditora mudziyo. Ivo vauya kutora mudziyo musha mangu. Mukadzi chiramba iwe chiramba ndabvira kundivola nokugara vazvingondiita zinikane kundishungurudza kundipandisa pasi pakaoma kunditevera nedemo. mapurisa tibatsirai tamburai mudhara mari uko ndo kunonzi kurambiwa ishoko unonzi kurambiwa mukanyi. Baba vemunhu vari kupiwe mukadzi. Baba wemukadzi Norombo mwana asikana wenyu waramba murume nhasi wasununguka kurogwa newanoda. Saka mune zvamakashanda mese wangangotenga ngoro iri wakatengesa zvokuwo mombe dzakakwatisa. Saka kuratidza kuzvisunungura munobvisa zambia yenyu nedhuku mofamba murudzo riri. Mukadzi uyo wabereki